Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvitsa kwamuri, asi nyaya iyi chokwadi ndechekuti iri kunetsa mumastreets social media. Nyaya iyi yakanyorwa kubepa reHmetro handiti iriratidza kuti inyaya yechokwadi. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified. Chizurudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seiti. So nyaya yandauya nayo vazukuru inyaya yemudzimai anonzi yeEmango, uyo anonzi Mukoti kana ndinesi handiti ari kunzi ane madzimai. So tejera kuti varume tejera kuti varume ndovanoita madzimai mairi kana mo, but pakesi inoyi mudzimai ane mahusbands maviri, mahusbands not maboyfriend, mahusbands kureva kuti ane varume vake vaviri handiti. Chinova chinhu chisinojairika especially kurudzi rwedu rwechitema. Ini ndakazvinzwa ndekupwa zvinoitika kuIndia. KuIndia ndokune varume vashoma, so mafamilies ndoanositi one lady anokwanisa kutororwa nemabrothers maviri handiti. But apa pa is a different case. Ndekuno kwedu kuZimbabwe, kuAfrica especially verudzi rwechikaranga, mashona, zezuru ekwedu zvinyowani kuti mudzimai ane varume vake vaviri. Anzi ari kutoti ari kuda futi vamwe varume vaviri kuwedzera panhamba yainaye handiti. Ari kutoti vashoma, ari kunzwa achizvikwanisa kuti nyangwe varume vakaita 4. So chaputisa kumastreets social media, vamwe kumacomments emapages akasiyana-siyana kwachapostewa, vamwe vari kutaurawo vachiti zona iwa mudzimai uyu ari kutori right, ari kutoratidza unhu hwake chaiwo pachena, achitohuita zviri official wekuti anoda varume vakati wandei handiti. Pane vamwe vanenge vachinzi ane murume wake 1, but imi muchitoziva kumaraini kwenyu kutoti ane boyfriend, baba vepabhucha, baba vepakona vanosona bhutsu, mukoma nhingi vari kudlawo ipapo handiti. Ndezvinhu zviri nani vazukuru kuti isu varume tongoparikwa hedu, kana kuti zvoni tinge tiri tichidyirwa musaga homwe senzunga tichiroverwa musaga amene munozoona sei kuti zvingaitwa pachena, kana kuti munge muri munoitwa muchihwandiwa, because chihure chiri kuitwa zikuru mungarambe henyu kana kuti kudii chiri kuitwa chogona chiri kutoitwa newausingafungire waunaye. So munozviona sevazukuru zvinhu zviri kuitika munguva ino. From Ango and the only Zimbabwean Anko comment section, titauro kuti tinofungei nezvenyaya yemudzimai uyu anonzi Emango ane varume vaviri adaupama kuwedzera vamwe 2. Much love.